Kuyedu nani? Hello? Hello, Mira, did you not tell me what you do? I don't know what happened. I don't know what you take a minute to. Guys, like Yangodon, I don't know what happened. Yangodon, I don't know what Yadon, I say. Tangona Yadon, I think I should try to go through from say. Queen, I only answer on this year's canac on the peewee. Queen, I only answer on the peewee. In any imagination, I could act as if I panachi to it kind that not over the tower. That's me. Did you act up with his Z? Kutonyara, so that Mumba, nothing at the end of the umeke upina mpindi kimumba ina ndivunze andita uluka nchikudzai wani I always tell you kuti nini zvinongoitika but I act ndozvibata saka tichagode kana zvichida ngobuda pachena munozati mira nikudze guys mira vanhu vawande guys tichimira tomwe vawande guys kuti musikana yataura nyaya yake munoziva kuti ndiri niko ndine zuro nezuro kwanzi simeli musadaro inadi zvigoni you must learn it. Teach yourself that Agnes awite stress usasoreta stress nenyaya dzevarume because murume aufoka mugona namugoni unoita stress ndiwo kadona ina ndiitiso stress nemurume ndotoita chiginda goriya chaicho chandotoita ichochi iye ndiye anozviuraya ega manje nedi icho zviro stress yakutotanga so stress because ine akubi acting normal but iye manje zvako chero kuti utaure nemunhu chotaura nemunhu sei zvinhu zvakadai zvaitika anenge akushunguridza ega nezuro I said it nezo kwete kuti rini guys ari kundiwa akagara panzapo nezuro ndakatoti nezuro ndikati munomboziva mwana ndonamata ndakavati muziva kuti chi ndakavati nezuro ndichiti fambai guys fambai tikwembei ndakavati hande itinonamata manero kanza ndikona bhora delayed kona bhora ndaikonamata ndikabva muti unoziva kuti apa pakusira zuro ndarota hope ndakatoiona sevision kusvika nezuro ndakatoiona sevision so anomona tichinetsana kachinimika tachinetsana naiye kuziva kuti panenge pane someone in the picture ndikatomuti hope dzandarota something is happening zvikanzi chini kandi ndarota tichinetsana ndowana so are you seeing someone zvikanzi wei ndomuda wei kuzodii ndikati alright ndikabva ndamuti unoziva mwana ndonamata ndinovaziva zvikanzi kana mwana ndonamata unonyatsokwasi cheke zvikanzi do you know kuti unoziva kuti vanoona zviri deeper than the ocean zvikanzi ndikati do you know kuti he sees what is above kudarika zvakaenda zvikanzi ndikati nangoti ugara uchizviziva kuti Mwari inini kwandiri hakuna chakavanzika kugara ukazviziva zvesindozviziva ndine zuro. It was just yesterday. Quite sorry, Simon. Melody, uri right. Sorry. He's sorry for him. It is sorry kwa wewe ungati sorry kwa ndishwa. Ndindukurai. Ndikamuti unoziva hapana chinetika chakavanzika singabudi pachena. Nokuti hope dzangu kazhinji hadzipotsi ndakatomuudza ndine zuro yesterday nasi right handekola taura tinzwe nyaya yako. Hello? Yes, auntie. Yeah, saka ndomamirira kaita nyaya yacho sisimeli ndikuona hangu vanhu mucomment section vachitanza achitombopfeka condom. Obviously munhu akapfekera condom musi wazouya akaripfeka akadhakwa munhu wema 2 minutes wavangoita quick because newake uyu wakudhara it's been long and munongoziva kuti mazuva ano vanhu vakaita sex ka2 kechi3 condom harichatopfekwe. Obvious.
uyu ari kunzi nevamwe at least anotombopfeka condom kuda anga angotorawo wake vamwe sisiwo murodhi kana kuti umwe wanga achangopinda naye saka kupfeka condom tojustify chimurere guys nokuti munhu ari kuningirira nokuti munhu ari kuhura amenowo ipapo kuti vanhu justify chihure guys. But I always tell you kuti never feel bad kana munhu ahura hausiriwe wahura. Munhu anenge ahura ndiye anofanira kufila ega zvinhu zvake zvaahura. Indahura indagara nemi pano. Tahura here isu guys. Hatinogara pano here isu. Tikuzvifira nyaya dzedu tiri pano isu. Tine chiri kutinetsa here isu. Hatina. Tikubatikwa nei. Hapana tiri right. Munhu anonetsa nenyama yake ndiye anonetsa nenyama yake isu tiri bho. Kona uri mucomment section wakateerera muridzi wenyaya iyi. Iwe wakapfeka bhutsu dzako ndiwe unonzwa kushinya. Kana dzanyanya kushinya uchakurura. Handika unoita changam yakangwara woona kuti woita sei. Hatikudziri kuti ita so but iwe wega uchiona kuti woita sei. Andikakona. I hope she's listening. Ari mucomment section. Panyaya yazuro yekuzodanwa kunzi mamoyo vari pakati pemutambo mawan. Kana but I think pakadaroka munhu anenge iri highest level yekudisrespecta pakadaro chero kazotora lempo charore paside pembedha ukamutema naro kumeso it's justifiable nokuti highest yekuti wakunidedza kuti shoko ini ndiri mamoyo. Amen. Saka ndonyaya yangu yoyo sisimeli because inangu handinyanyi kutotamba naye zvokuti murume wacho auyi because murume wacho ini ndiri single saka tisu vaya vanonzi mahure nekuti hatina varume. Aiwa, it's okay Kola, but I hope kana ari comment section ari kuzvizwa. Right, sharp. Thank you. Ari kuzvionera. Sharp. Yes, Ellen, zviri sei. Right. Ndikaiti mbonzi wavo maruda kufona guys mbofona itinzwe uyo mujolo ndakuvhurirai mujolo nasi madhavenyu ndo vakuvhurirai mujolo ndakuvhurirai uyai nenyaya itiwe. Hai pamujolo. Yes, ndiyakuri sei. Ndiri bondo kumbira kuti mbofonerawo murume wangu anditi ndikuenda out nebasa ndoda mbozoti aenda. Are you ready? Are you ready? Ma? Are you ready for that? Yeah, I'm ready. All right. Send a number WhatsApp now on pane starake. But anotaura chindevela ndikungoti tanga ndo pando ogumira pachindevere ndo pando batigwa. Unogona kungombosanganisa munongoita zvamune makugona toda kungonzwa chete paintroduction apo kuti anoti chii kuti haanyengi mashona. Hai ndiri mushona akandiroora saka bo send a number Mr. Rake first name Anthony Bora sharp right rega ichipiwe ndikiri nakola then paita Heidi yauya iri kuti hi auntie please ask for me as Heidi pa life now ndiri mu marriage asi I honestly feel kuti handidi partner yangu. I got married asi for all the wrong reasons. He takes care of me. Anoda mwana wedu. He paid for my school fees with a degree. Asi moyo wangu is not there. How do I break the marriage? Shakanaka. Cause akomana. Because akuda mwana wechitu. Heidi akugara nemunhu asingadi. Heidi feels kuti mu marriage yari has kuda murume. Ari kuda akangogara zvokungoti ndikubhadharwa school fees kutaura kwaita yechikoro after degree rake kasi moyo wake haapo. Saka ari kuti ndoparadzana ndobuda mumarriage isei pasina kunetsana. Right. Hanzo manorara nejombo mukaziva kuti tambuka mukaziva kuti haticharari nejombo ka munoita mushi kuti takatodarika stage yaya kuchemedzwa nekusorora nejombo nekusorora neBP. Makatitarisa chako chakotobva ndaita BP yekuti kwai uri mazonza aenda kuchiure imika. Tatotaura ipapa zvapepera amuchato avatombozvizwi tichizoitaura futi. Tatotaura ipapa apa pano makateerera yabva yatoperera ipo pano. Anzanonzani. Murume anzanonzi Duve Mutsingi, right? Duve Mutsingi. Guys, I hope ndonela chindevere miraitoni. Because ndo pando ubatigwa kapa. Ndosanganisa.
563. Hello? Hello, someone? Hello? Someone on Jan? Yeah, baby. Long time. A long time. Long time. Can you copy these days? I'm going to be staying. When I was such a locally veil. You're too long. Kupi, we are to look at Kupi. You're too long. I couldn't tell you weeping up. I'm changing number veil. It was on Bonani. Huh? It was on Bonani. What's in number when? And changing number. So much why would you mean to the We for no who's on Japan. All right, the Right, when I'm kidding. You're African. okay, all right. Majanika. You have a shop. Okay. But I couldn't a town. Oh, sit down. I couldn't a town, yeah. Okay. Songs of Bonani. Huh? The Bonani. Next year. Okay, next year. Yeah. So be next year. Yeah, next year. All right. September, yes. Yeah, my nigga. Go out in Zamba, not December. I'm not to them. I'm not to them, I think in the camp of Teka. So this is a banana kayans. Mm. All right. I'm September, so funny access. Funny again. Oh, all right, sharp. Sharp. Makateka butse yako Jomboli. Guys, makateka Jomboli nero. Kwa waenda kubasa, kwa indiri mtown. Anipashiwa kuna. Havasi kubasa wali mtown kuna. Anipashiwa. Right, next. Let's say again, catching sand about was in the very zoom. I told them. I couldn't do it. You can't even have block. Nobody's. Then the blocker, guys. So funny, what you guys are doing. It's okay. You let them block. Block. Well, we're seeing the number. No. Right. Murikuwa madiwa zeti murikuwa madiwa zeti murikuwa phone itinzwe phone guys kana ari pa next about tione utaofa madiva kamira se please call in uye nikisi idiwe kafa mariro pangu musapa kurewa rimechikafu please murege vafene zvaka hello dear. Yes. Wamunzwa ka? Ndamunzwa sisimele babela andina chana tinambobata but instinct yangu yengechikondudza pane zvipoteka akabva nechana ndambobata. Instinct inokudza wangu you never underestimate the 60 sense yako ndo iri powerful iyoyo manje. Ende vanogona kunika zvinhu ukavaudza ndine magirlfriend anoti aita chikeshutwesi. Wati vari kubasa kwai ndiri mutauni. Hamuna munozorora vari mutauni. Ndafashiwa. Vari kutauni zvatichapesa takujoina vamwe kumbanje uku. Alright, kola iri bro usazvisa pahoni anazvidzwa ene usagwena usamubvunze. Just keep quiet. Usamubvunze. Aiwa, usavunze. Please don't ask. Keep quiet. Unless you are record. Unless you are record. Unozondivengesa manje papeji unondivengesa. Ungatotora recording zvako iyoyo. Ungatogona kutora chirecording. Wongomuti Alright.
Fine advance. I will never answer to Mako. I will never answer to Mako. Konoza good Papano. I'll back a heap. Right, get to Bona more one. Zakaoma. We Bono Zorora. Right. For 19th. Okay, so smelling the phone. Pani number issue. Right. Number. I'm not going to say Zitaka. Do TBD. Guys, msazofona kuva rume wenyu kuti anenge ane namba dzangu anditika vanenge vachifona pana nguvhazi kuti chisimeli unorohwa. Amuri kuzvinzwa. Right, ID caller anyora kuti ndifonere pa number iyi. Waisa number yes, but there is no name. Ndofona nchiti kudi. Ndofona nchiti kudi. Saka ndipe zita, please send me zita rake. Send me zita rake. Send me zita rake, please. Caller and I said number. Send me zita nokuti ndikafona ndoti mhoro hani. Kwani murinda unenge watomba mune glory chaiva kuru chiti yaurawo yazita uchiti ndiye ogama imwana unosangana neshura rakadai utongo chanotora chimoni glory chako tindipe You say WhatsApp, guys, my number. You say WhatsApp. We phone a scooping down. Right. Let's try to put it. Isa ipo saying. Yeni number say. You have reached the voicemail. We didn't ask Butterphone. Bye. You have reached. We ask Butterphone. Shachos. We ask Butterphone. Hey, let's open the police. And if we to come na fine. And if we to come na chafa na yides. And the play per life, all right. Panam na isa voice no dance play per life. Hello, Maybe. Indawo yawusazi. Tukutozebezerawo. Bilomusipeyebana. Indeta dambudziko zisimeli baba wekwangu chipambi sisimeli. Chipambi. Dambudziko hombe riri kunyanya kuitika. Nderekuti vanodanana nemukadzi wemunhu. Vachidanana nemukadzi wemunhu kudaro vanhu havakadanana kubva vachiri kuchikoro. Vachidanana kuvari vese kuchikoro koko umwe ndokusvika pakuzoroorwa. Asi kumusha vane friendship vabereki. Zvezvo zvekuti vanhu vanoita mafamily friends. Handiti vaita mafamily friends kudaro hakuna akaziva kuti baba vekwangu ava vachidanana
nemwana wekumuroko handiti. Saka nokufamba nekwenguva pamaingogara vachitaura vose, indakazozvibata 2018 ndopandakazozvibata. Imba yakatosvika pakuparara. Vachitaura nemukadzi wemunhu kuti ndine bhazuka, usazotiza pamubhedha. Vachitodedzana nemazita avo vachitaura kuti ndoda staira yakati yakati yakati. Apa papa manje vanoti hazvanzi mukadzi uyu girlfriend yavo ibest friend. Saka inizvo zvinondinetsa. Vakatombosvika pakutodhaivhisa hazvanzi yangu ini tisati taziva kutodhaivhisa kuenda pamba pemukadzi uyu pareperi pake achini akauya kuZimbabwe. Kwakutoti kuti vangovadhiraivha kutomudhiraivha because yanga asati agona kudhiraivha. Isineli izvo zvinonyadzisa. Kumukomfanda neunhu hwake handiti my choice. Ende apa pandakazvibatikidza ndobva ndaudza kuti vacho girlfriend uyu because taitomboshanyamba kwavo tinonzi mafamily friends. Tichivashanyira kudaro inda handisingasingi ndeganda ndiri murimi. Tazosvika kumba kwabhudhaya pandakazozvibata ndobva ndachofona kuti ini mukadzi anonzi ningi makadzi naye kusanyati hai uko munomuziva here nokuti ndandabata mazita mufoni vachichitaura nezvekuchikoro takuzi kusanyati hai kwaikusanta blues kuno kwataikwira namastorage rooms here mabhuku ayaya. Saka ndobva ndachovabvunza mba ndachivatsanangurira zvaiva pamameseji muya nemapicha aiva paprofile picture yemukadzi uya. Ndobva ndatotaura muroora wendobva vatoti iye hazvanzi yapababa. Asi chinondinetsa manje vanoramba vachingori close nehazvanzi yeuya handiti iye girlfriend. Apa pavanotomboto uyu aitombosvika pakuviga zita rake namba dzegirlfriend akaseka nemabuti vachona kungovharavhara. Isineli ndakatraya even kuenda kuhama dzemurume wachona chedwe nyaya iyi ndibetsere because havasi kusiyana vanhu. Ende apa wachoice is murume wacho hazvanzi yachona vanenge vavatsanona-tsanuka but unoramba uchiwirana neboyfriend hazvanzi yako. Pandakamboinvolvawo hama umurume womukadzi wendadziwana paFacebook, iye murume wakwangu baba yepano vaitotsigirwa nehazvanzi yegirlfriend yachona kuvharavhara. Zvakaoma Sisineli. Poitawo umwe wangu girlfriend wake ari kutokozawo paFacebook anoshandisa zita rekuti Amina Zvafred. Amina Zvafred osvika pakupedzisira pakuputsaisa imba yangu iyeye anesa mini yake iri mutokoza umomo. Asi paFacebook pake pese anozviti memori ndiyo umwe zvaaputsa imba yangu Sisineli. waputsa imba yenyu ndi murume wenyu mainini asi vakadza kanarisa iye Amina Zvafred uyu. Amina Zvafred kutokoza anozika mwana aroko Sisineli. Akasvika paFacebook Amina Zvafred kukontakta mwana wangu Sisineli, of which my daughter is only 14. Firstborn yake memori yeye ane 23. Zvokuti manje vanenge vati vaumbuya vamwe vanhu. Handiziviwo Sisineli kuti zvacho zvinonetsa. Ndichimubatira iye Amina futi zuro wachona anga ari kubhawa neumwe itori serial uchiita chaichai kunoku wachona achiuya kumba anenge akamirwa nemamwe magirlfriend. Saka inini ndoti regai ndigadzire zvangu ndifambe ndokozotsvaka vanhu vanonzi kwai vanonamatira kuti vonditi kwai maplans enyu haanobudiriri just because maakusiya murume uri kuenda murume asingafari. Handiziviwo ipapo naini chero vakada kundipatisa ndakatosunga dzimba kuti nekuti uyu memori iye Amina Zvafred yokuzotopfutsisa imba yachona vakadanana kwenguva Sisineli. Amina Zvafred unoitei? Aiuya ane mavhudzi Sisineli pano pamwe mashitsi ayo ane mavhudzi. Ndikambondoritora vhudzi ndonorigadzira. Kubasa patime dzecovid paya vanhu vaishanda online. Iye manje ainyepa chiende ndokubasa zvachigara negirlfriend. Kuti udzewo hama dzake hapana anokuwa because ndo breadwinner. Kuti zvinhu zvachona Sisineli soka zvinotonetsa zvokuti handizivi. But
vachipana iyeye memori vanotani zvafriend pafacebook ndopandakabva ndati zvakwana because ndairohwa mwana wangu ari mucheche kusvika pakusiswa chikoro izvo munaipengeswa ake negirlfriend initori nevana even second born yake yememori antori muhombe pafacebook yangu handizivi kuti vanhu chaizvo vanenge vachitora sei mumusoro muchiputsa imba yemwana umomo zvakaoma sisine vangu murume wangu isire uchita asi ndafunga kusiya asi maprofita vake anga achiti ukasiya hakuna chinokufambira mberi nekuti wasiya imba murume asingafari nazvo iye panowana mabasa nini nezvinezvi achiwana mabasa achiaplaya ari pazvipfuva zvemahure uku zvakaoma. Right. Ndeumwe wedu ari mucomment section umu ari kuti murume isiriwo chita wanetsa nekuhura hanzi ari kuhura naFredi zvakwani shami zvaFredi inozani hameno stara taugwa kwai une vakawanda achibva kubasa ninga kamirigwa nevamwe izvozvo kune mukadzi womunhu odana naye dei wanga wakangwara vachitipa nhamba yemukadzi womunhu tachifonera mukadzi womunhu usho kana une evidence tachinzwa kuti zvakamira sei plus 2 mainini mati vakadzi vari kuputsa imba yenyu atikorektana ipapo tisu tine varume vanohura mainini mukadzi usho ari kuda kudofambigwawo mangwana ukwangu usho handifika angachi ndichaona kuti medhema vekumba ndivasofta sei handimaona hana chanoziva gere kumba kwake muri kuona kuti munhu ari kuto angachitoronga kuti ndo ojuta mukadzi sei kuti asimuke aende ikoko ndeiri ndeuyu wako usho ndiye anenge achindoenda ikoko saka wako ndiye anoputsa imba ndiye anoputsa imba kwete kuti uyu vakadzi ava ndiri kuputsa imba vakadzi ava kutonyengwa vari kutovingwawo vakadzi ava vanenge vachitoziva kuti panenge patobudawo maybe mari saka zvokutoti azobvunza zvokuti kana kuti chiona kuti kudii zvohanei nazvo anongoda mari saka murume wenyu ndiye adi aputsa imba yenyu mainini saka imi zvamati mumwoyo wenyu uda kuti musiye zvokuti mudzo nemapostori kuti kwanzi mukasiya hapana chinoitika mainini kunyepa kuya kunyepa imini kana mati mwoyo wenyu wati muda kuti musiye siyai inini sometimes ndobheliva kuti munhu tinongogadzirisa munhu ndiripo ipapo ndo imi guys ngokuti hamuzivi asi kana uona kuti you can't stand the heat andika kana uona kuti you can't stand the heat buda please buda pack yours and go but if you know kuti iwe unotozivawo zvako unotozivawo yamu dzakowo andoona sit and do what you do ipapo muri kundiwisisa bataishoni you sit there you do what you do uripo papo sie abaiwa ndiye anobuda mapawisisa abaiwa ndiye anobuda saka hameni mainini kana mati makuda kubuda good luck famba mainini munowana kumberi mumwe asi kumberi wamuchano wanazve zvinani kutongoita yamunoita muri papo mukadzi muripo ukuthi muchangonowana zvemwe wakangodaro asi budai kana mati muda kuti mubude ane muri kuisisa ndisi muri kuona saka uyu zvashamiwa zvaFredi uyu zvashami Fredi wachizvishami hameno zvami zvaFredi kuti ndiani hameno ungoriwo part of the circle hasi tombori wana mataura kuti vakawanda hasi tombori wana unaona mahure ndo varumafa ndo vanoputsa dzimba vanotoputsa dzimba dzavo chaiko amazvona saka musazvinetsi zvenyu amina zvaFredi okay anonzi amina zvaFredi asenda profile picture inga zvakaoma paripo pasocial media pachiro zvaFredi. Hello pamjolo. Yes, Sisimeli. Yes, what do you say? Muse bamnini itavabata manyatso vabata zvinhu zviri smart. Tichiri kutaura yabamnini kana kutaura dzimwewo dzevamwe. Itatopedza iyi tatoipedza. Tiri kutaura dze. Andida kutaura kuti zvamamuchitaura kuti munofila kana kunge kurota ndo zvandinoita. Inini ndakaudza vekwangu kuti chero mukahura ndinozvibata
ndinogona kurota ndichitozoona zvichiitika. Saka mumwe musi takavarairwa vakangwerekana vasenda maphotos kwandiri ivo nemunhu wavo nemistake vakashaya zvokuita vakatadza kuzviexplain. Ndakangovanyararira nanhasi vakangoti tuzu nazvo. Murume mukuru anosvava kushaya zvokuita. ndo mushonga wandazama kuudza kuti don't ask, don't mention it, nyarara, keep quiet and play normal and play zvogara uchingoita ita izvozvo, siya zvakadaro. Yeah. Seri. All right, Kola, thank you very much. Musavunze, guys, don't ask, don't make noise. Don't ask, don't make noise. Ita ya kuita continue se zvaunga chuita mazuva ese. Muriga munhu achirita vasungirirega. Hello Pamjolo. Hi Sisnel. Mushe zviri sei? Ndoda kukupa ndiri right, ndoda kukupa number mufonere pangu ndokupa information kuseri saenda pa live mufone izvezvi. Tanda. All right. Ekuvredi zvanenge soga wedu musadaro. Right. Fonere mukomana wangu anogara kuMaritzburg anonzi Kurai. Right. Kati fonere Kurai. 0 7 074 610 4038. Right. Atimbofonera usho. Inguva ikwezvo asi asati wabata vanhu. Nasi Friday ka 6 asati to voicemail. Ask Daira. I don't know what you want tomorrow. Ndoda mchisa mapilo. Kasi unochema mastokoza. We ask kudaira. Right, munandipa namba dzekupita Maritzburg. Uyu munhu wenyu asi kudaira. Right, miraite ndipa neushu. Saka uyu ndompinda sanisa sisi wemusikana here. Because voice remunhu akanenge achirisiva kana michitoziva kuti pane munhu aripo ndikapinda nchitiza voice remunhu akanenge achitorisiva. Saka tompinda neimwe anditi tompinda neimwe. Tipinde neimwe. Hello, mrisi bami. Ndiri bo murese. Ndiri right, zviri sei. Musha suza ndakutaura. Ndikudzi. Ndeivi. Mushe kuri sei. Mushe. Ndakurova. Ndikudzi uvi. Sisi waMelisa. Sisi waMelisa. Melisa uvi. Bami Melisa njanzi hereni. Ndikubvunza.
Naishuba kuti Melissa munomuziva. Musikana wenyu. Ndandibona musikana Melissa takasiyana. Ko munenge muchataura kuti makasiyana. Ndogara kuJoburg. Vandisomelisana ndongozaka ndida nemini wangu papa takambosangana tikataura. But I thought kuti maybe muchirimesa anazondiudza kuti makasiyana ake. Saka ndiyakupa namba dzangu dzinozi. Ndakagara ndini akanga ndipa udhara. Namba ndaive nadzo zvangu. Zvanzi kudi. Hapana ndinawo nangotsvaga ndi kumhorise pandasangana nenamba dzenyu mufoni. Kule dzinenge makanganisa. Kutodaro? Kuti kudaro zveshe. Pamwe ndaisa mistake. Ndakasiyana nemini nawe. Saka ndaita mistake. Sorry mufunge. Alright. Sure. Well done, dear. Murume wako anyatsoramba chihure. Hasi kuzoti ari pamhepo. Anyatsochiramba chihure. Well done. Ndo vane varume ka. Well done. Kwai ndakasiyana naMelissa. Mistake. Dia rumwe atokambira kuti kwai kudii namaiguru. Melissa azodii patajamuka. Well done. Paula. Well done. Variko vamwe varume vachiri honest. Mukuzviona. They are there. Variko varume vari honest. Right, hands pamara. Alright. Hands edzai uyu. Uyu ndiani zvuri? Zvo ndikati ndini Julie achiziva vhose raJulie anotiona zvoti zvasiyana. Kwewe nemaboyfriends mangani iwe unondipa mumwezve wambondipa zvimwe. Ni varume mangani? Nine 17390. Kuzvina unondi already. Hello? Hi, Danny. What do you say? Dianu? Julie. What do you say? Dianu? Julie. Churubi. Come on, Danny. Makufaira naye. Sure. Utobvunza tete Churubi. Julie amuzivi. Iwe? Kandikate unosonza ndizivi nasi wakuti undizivi iwewe. Wakuti undizivi iwewe. Churubi. Denika kana uzondifunga uraiti chanitsvaga. Uzondifonera kana makunditsvaga wanguti nasa undizivi iwewe. But ukatadza kutaura zvekuti ndiwe Churubi ndokudziva sei? Uyu asina na Julie wakwanda. Ana Churubi. Julie samuzivi iwe. Upi? Chimwe chako uchizivi changu chidana nacho. Ndiani? Chimwe chako uchizivi chinozi Julie chodana nacho. Julie? Julie kupi? Denika, Deni, nezvawakandita Marave newe. Oh, I swear, Marave newe. Nasi wakuti undizivi iwewe. Marave newe, I swear. Waramba Julie. Saka uyu wapasa. Iwe girlfriend andipa Julie, mukadzi andipa kuti Julie, murume akasana na Julie atokangamwa zvaJulie. Atoramba Julie, mukadzi wewe waDeni, Julie arambwa pachena. Nyika yese yakateerera. Saka Julie akabuda mustaira kana ungozvinitse uchifunga kuti Julie achiriko,
Julie apachina. Ndiwandi pasere kuti Julie apachina. Right. Pane wandapiwa panapa. Let's see. Okay. Manje vanhu vanodafonirwa nemadirect coin andizokwanisa kumufonera neWhatsApp. Yandipa number iri kure. I can't call anyone ni direct call because number iri kure andina airtime yacho. Andina airtime yacho. Simele please vakambodanana azviramba muri mwoko kuti Julie andimuzivi saka Julie akuchina. Alright, ndapiwa ine number. Murume akanotaura Ndebele. Use English or Ndebele. Pandebele apa guys ndozobatwa because ina ndisi perfect in Ndebele guys. Ndisi perfect in Ndebele. Aripi kandinzwa. Paina ngojuma upaya. Akazandikuta takandifunza kuti takasangana kupi. Ndozo takasangana kupi. Anzideni futi. Anzideni futi mrumo. Wait one. Mbona vari kusendiwa. Pana mwedheni wechitu watowe papa. Madheni suspect. Murume akangoera kudhuwe guys hure. Kendi Jumi. Like you do Jumi in the village of Mundi Party such it and the villa. Right, but guys, mzotenga airtime yangu guys. Please buy my airtime more. You must buy my airtime. Welcome to voicemail. Please leave a voice or fax message after the tone. He's not picking up. Ask Kudaira, dear. The second Denny, ask Kudaira. Second Denny is not picking up. Okay. The second Denny is not picking up. Message recording options menu to listen. Right. Ndakufonera kupesira guys. Airtime yangu yakupera. Tichakudzinga imusha mukutuka radio ida. Mudzinga isera asikana. Hanzi uya ukuthi naenda kubasa abadzoka. Abadzoka mumba izvi. Ukuthi naenda kubasa uya abadzoka. Please Mary, please help my friend. Aita sei. Guys, chero kati ndiwa azvimbonyadzisi. Andika musayambiti shamwari zedu dzimwe nguva ndimi azvimbonyadzisi kuti ndimi ani mazviona azvitombonyadzisi kuti ndimi nokuti iwa usiwo waita chihure azvinyadzisi munhu anenge ahura ndiye anonyera iwa hure hauna chihure chawaita saka usauya uchiti shamwari yangu chingoya uchiti ndiri kuda aita sei macho shamwari yako iyo aita sei. Okay. Manja kunipa ma screenshots. Ma screenshots ma audio ndo maverenga sei. Okay.
munorara nemabhutsu nemajongo munochemedzwa nemuzulu. Yeah, give up, listen. Uma uyamfonela manje uthi yena indlu ishile. Okay, waphisirwa nemba. Angazi ukuthi angazi noma angazi. Ukuthi waphisirwa nemba. Waphisirwa nemba. Hanzi wapisirwa nemba guys. Hanzi vatsva vapisirwa imba yatsva zvese everything zvatsva. Hey, chiche kuitika, what's going on? Shame. What's going on? Oh, shame. Right, vapisirwa nemba guys, kunzi vapisirwa nemba. Hanzi vanogara kuJozi. He stays around Joburg, guys. Now the phone is not going through. Hands in Joburg, hands around Joburg. Phone yava isikupinda. Tatari teams phone yava isikupinda. So now I don't know kuti vanobatika sei phone yava isikupinda guys. Vari kunzi vatsvirwa nemba. Vari kunzi alright, she's calling back. Hello. Hello, Saba. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Khona umngane wakho vele wanikeza inamba leyana wathi indlu yakho ichile. Yeah, indlu seyami indlu kabo mama. Oh, indlu yakamamako. Yeah. Oh, okay, behlala kuphi mamako? Uhlala eTafontein eJoburg. Kwenzekalani? Umlilo uqale kwenye room, like bahlala emqashweni, so umlilo uqale kwenye room. Washisa ama room awu-2. Washa wona lawo I think ephumile. And then erumini kabo ma phume impahla nje ezincane mara impahla zomntwana zishile zona. Okay. Ni namabhodo nani okunye jayi shit. Oh shit. Manje ukuphi kona manje? eTafontein. Mina ngila eBinoni mara ngiyakhona kusasa eTafontein. Manje balele bakuphi wona manje anti vele njengoba indlu ichile bazolala kuphi? Kumanje balala kumngani kababa. Okay, alright. Manje i-community yaseTaflop ayenzanga lutho vele incedanga. I'm not sure cause izolo ngibashiye vele ngibashiye sesicedile ukubutha lokho bebakufuna like impahla lezi esurviving. Okay, anti vele uthi uyakhona kusasa? Yebo. Okay, ngicela ukuthi mawufika kona lapho vele mawubona ukuthi situation injani vele uzositshela ukuthi makufuna uncedo angafunani vele into ayifunayo vele yini. Kumanje as far as I've seen from yesterday njengoba besithatha besikhetha impahla lezi esibesingashanga naloko okunye bona ngathi amabhodo nokudla ngezinye amabhodo okudla maybe neimpahla nicathula. Anti vele singakhuluma sitsho kanjalo maybe i-community yaseTaflop maybe say donate lezinye izinto so sizofuna ukwazi lezo ezishotayo ukuthi that's why ngithi kusasa mawe yakhona vele uzobe uneqiniso ukuthi kuyishotha yini ngani or abancedisanga or bancedisiwe. Okay, so ngizokufonela asenkhona ke kusasa maybe ngabekuseni. Uzomfonela mawakhona vele sizokuthi kunjani uhambe kanjani plus yini yeyifunayo siwazi ukunceda nathi sibantu basekhaya. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Okay. Guys, ndikuti ndandimphuzwa kaNdebele. Ndikuti ndichitoitaura Ndebele guys.
kancane siyakona sizofika kancane ndikutofamba nayo Ndebele guys. South African nayo Ndebele ayisi Zulu Ndebele. This is Zulu. Ayisi Ndebele, ayisi Zulu. This is Ndebele straight, it's not Zulu. Uzotaura utonzoti uyu muZulu uyu Ndebele ayisi Zulu. Ndebele ayisi Zulu. Is a Zimbabwean straight, is Ndebele chai. Ndikuzama ka Mandebele akona nikona na Mandebele ngiyazama nti ngiyazama kancane yakona injani phathi ngiyazama musi nimushona phathi ngiyazama akona mashona vele angafuni ukuzwa lutho vele makukhulunywa isiNdebele bayabaleka bathi thina asizwe asifuni baye nje ngathi nje bayazonda aMandebele kanti i problem ukuthi vele abazi lutho vele abazi isiNdebele abasizwe. So bayabaleka bazenza ngathi Ndebele yabhora Ndebele enjani kanti ayibhori. Problem ukuthi vele abayazi mix abana negama eli1 elesiNdebele lebasazi balaziyo. Ndona kwanza sikona simbe uyazama ntombo ngiyazama ngiyazama manzi uya amasibili uyazama sibili. Right guys, pana mwana chidafona guys. Gainti ndakuinda mangwana tukwenda kuya ndakudzeka hanzi izulu isisimeli izulu iya ayisi Zulu Ndebele straight athatha chero Mandebele atshala mu comment section Ndebele hayisi Zulu. Saka usatwa kuziva difference Ndebele neZulu kwa inoti ukuthi abazi, they are not interested. Uyazi ukuthi ilimi vele ukuthi vele ulikhulumise vele uliphakamise ukukhuluma isiNdebele ungasikhuluma ngaqala kunzima vele. Uzange usikhulume vele isiNdebele uthi uyacela ukukhuluma isiNdebele kunzima. Ungathi ukhuluma isiVenda ukukhuluma angazi. So ngibona nje ungathi mina banemahloni vele ukuthi abakwazi ukukhuluma sona isiNdebele njengoba aMandebele amaningi akhuluma isiShona. Uyabona ukuthi aMandebele amaningi akhuluma isiShona bayafunda isiShona. AmaShona awafuna ukufunda isiNdebele. Wayibona? That's the thing. Tina jack of all trades. Siyangena lapho. Bayasizwa lapho. Siyakhuluma, siyathetha, siyadopa, siyazama. Hansi sizokhuluma noThabeth. Yes, zizayi. Pimaju, animboiti zvose izvozvo ini haakana. Animboiti zvose izvozvo. Kwaimende kunokanda mete kwabamkuru mwa. Ndikaitona kuti mangwana tasvikako bamkuru vanenge vachiti kudini yacho yakamira sei. Anyway, but tinenge titi save alive antika. Anzi thank you for getting from sorry. Ndokumirira kamashona muri kudzidza zvinodzidza vamwe. Mandebele anongotaura shona wani. Imotadza nekudzidza kuChiNdebele. Chinokutasira kudzidza chiNdebele chi. Anwana. So yeah, guys, ndakuinda mangwana toenda tese. Please, I've used my airtime. Ndisendere airtime because tisina Wi-Fi. Techiva moro saka toda data. Andika toda data straight. Yokuita my life acho tiriko. Andika toda data straight. Saka data ndatenga mariwana tasofona kumijolo. Tasofona kumijolo ndiko tasofona. So please, vanenge vaine airtime tisendere iwo ma airtime send Vodacom airtime kuti mangwana tikwanise kufamba tine data kuti tinokwanisa kunoona. Andika saka guys, good night and stay blessed and sleep well. Vanoda kuti joina pamunamato guys 12 o'clock panenge vachinamatwa handiti hanzi nasikanyisa musadonzi ndisuti ndoda ndikupindira kuti chi hatiti zvozvo. I'm not that type. Hatiti zvozvo zvakadarika kudhara years back. Hatitoiti zvozvo hatiko kumagame wayo. We don't do that. Utatopedza so ipo paya patatopedza so tatopedza ipo paya. Hatiti zvamunoita izvo zvokusora muchizo uya mangwana mune zvima uyu hatiti zvozvo. We don't do that. Right. It's okay, Nima earrings. It's okay. No, we don't do that. So guys, ndakwenda ntika tobatsana mangwana. See you tomorrow again. Pamwechete. Nyama nome yati pamwechete. Bless you.